ndashushikana ndizviri kuita vana vangu pasi apo. Ndikuona vana vangu vari kuita zvemutoriro. Iko zvino vana vacho havasisina kubatana. Aiwa ndinokumbira runyararo pamwe nekubatana. Varegere zvose zvavari kuita izvozvo. Ndichikumbira kunyai musiki nevanonamatira angave maprofita nekuti iri mwoyo wangu washushikana nemaitiro ari kuita vana vangu pasi apo. Zvino zvandiri kuona aiwa zvikukutu zvaakutoda vanonamatira dai zvaaibviraoka patsvagwa vanonamatira vambonyamatira vana vangu vandakasiya pasi apo, vana vangu veZimbabwe. Baba wachiko chikomana nyaya mataura iyi ndainzi ende iri totibatawo nesu zvekuti kana zvichibvira tine munhu atanyeverana panapo watafunga kuti anogona kutibatsira panyaya iwe. Ya ipapo mauya nedama rakanaka. Ndinofunga apa ichitoitai sekudaro nekuti mauya nedama rakanaka. Sarege ndimhanye ndiwashidze nechimbi chimbi. Ya ichitomhanya chaizvo ita zvekuchimbidza. Zvakanaka baba. Baba ndauya nawo. Ya waguda. Kazwai ndimere kushungo cheche vandiri kuona kana kuti handisi kuona zvakanaka. Ndizvo chaizvo asi ndima Madungwe. Aiwa ndiva Madungwe cheche more than 100%. Ndinosimbokunyaika muchiuya kudenga kuno. Ya aiwa kuno kuti tinogara tichiuya zvedu tinogara tichiuya tichiona zvati tichiona tidzokera nemameseji evanhu. Ya ndinozwa kufara chaizvo. Munofara kakuri sei kuno kudenga? Kudenga kuri kunyakidza. Alright, kushungo ndaona kuti ndimi chaizvo saka ndoda kuti mundiudze zvamuri kuda kuti ndinoudza vanhu venyu vamakasiya maZimbabwenzi vana venyu vamakasiya kuti muri kuda kuti kudii kwavari ndadzokera panyika. Ya ndiri kuchemera kuti aiwa ndiri kuchemera runyararo riri kubatana. Ndiri kushushikana mukati memwoyo wangu. Muri kunetsekana nechi? Ndiri kunetseka nevana vangu vandakasiya kwavabva uku. Vari kuita makunyakunya. Ndiri kudya kuti vana vose vari kungoita zvemadrugs. Iko zvino vana vakungoita zvisina nematuro. Zvino ndangoti regai nditsvagewo Madungwe kuti vauye kunoka ubate basa iri muvandamatira. Ndakazwa kuti hanzi pasi apa ndimuri kunamatira zvemhando yepamusoro. Aiwa hakunamatira kushungo tiri kuvanamatira zvisingaiti. Manje vana venyu vamakasiya munoziva kuti vana venyu vamwe vacho vamakasiya havateereri. Tiri kuvanamatira vanhu vacho havateereri. Asiko zvino sezvo mandituma murimi maybe vachanoteerera sezvo vari gushungu. Ndinoziva kuti gushungu munhu aiteererwa nemunhu wese saka vanogona kuteerera. Chamuroda kunyatsokuvazivisa kunyatsokusimbisa kuti chii chaikuti ibvai pakati kuende pakati nepakati kuti vana venyu vadzokere pamuri kuda sezvamakavasiya vari. Nokuti mune chinangwa sekuti sevana venyu kuti dai vanhu vangu vasara vachifamba vakadai. Ndoda kuti muchindiudza zviri kukunetsai kuti tinovaudza vana venyu panyika apo paZimbabwe kuti baba venyu kushungu vane meseji yavataura pamusoro penyu. Zvikukutu chaizvo. Zvikukutu. Ndinoda kuti vana ava vasiye madrugs. Ndo chekutanga. Madrugs chekutanga. Ndoda kuti vabatane. Muda kuti vabatane. Muri kureva kuti muda kuti vana vese veZimbabwe vabatane, mapato ese vaite chinhu vaite runyararo. Handisi kuda nyonga kana ruzha kana vanorovana. Handisi kuda kunzwa zvose izvozvo nekuti ndikazviona mwoyo wangu unosungikana kuti ndo vana vandakasiya. Zvino basa iri chitambeji ndatosirai Madungwe mubata basa guru iri. Alright, aiwa tinotenda kushungo. Ndadzinzwa nyaya dzenyu mati mune nyaya yekuti muda kuti vana venyu vasiye madrugs. Ndikada kuti muda kuti vana venyu vabatane. Aiwa ndichisvika nhasi panyika yeZimbabwe, ndichisvika panyika ndichibva kudenga kuno, ndo chinhu chekutanga chaichasvika ndichivaudza. Chiro vakandita vana aiwa ndakupai basa varove chiro neshamhu. Ndirove neshamhu chaiko. Nekuti munozvigona kai. Aiwa kana zvanetsa futi ndinogona. Ndinokuziyai kubva muna 1980 muchinamatira.
handizvozvo zvemhando ipamusoro chaika tine maelections atiri kuita manje pasapo mumazuva ari kutevera. Handizi kuti mamuchizviziva here kuti ndatotanga kunzwa ndiwe ariko ritiko mavhoti aya. Alright, iko zvino tingati tasara ne3 weeks tichibata zuva ranhasi mumasvondo 3 ari kutevera. Vana veZimbabwe, vana venyu rega ndisiye shoko guru ipapo. Tiri kungochemera runyararo nekubatana. Hatisi kuda kunzwa mhirishonga kana nyonga. Toda kuti vaite zvose izvi vari murunyararo. Aiwa, handizvozvo sidzi murimi kana samuheaven commander. Ndakanzwa kuti hanzi muri kumisa kana zuva nyangwe ari masikati. Zuva muri kurimisa rinobva ranyura muna mai varo. Ndikazonzwa futi kuti hanzi muri kumisa mvura. Hanzi mukanamata hanzi mvura inomira pamuri ipapo. Zveshuwa izvozvo here zvatakadzwana. Aiwa, handizvozvo chaizvo. Ndakatofunga kuti Guti wanyima kana kuti takasangana last week. Makanzona baba Guti. Handizvozvo. Tiri kuita minana yakawandisa. Hatichauya tizokuudzai futi imwe minana. Ndakatonzwa hanzi minana yamuri kuita ndo yairi kuitwa yaimboitwa naamwazhaka. Vari kuere vamwazha variko. Ivo baba Guti ndo vakatisiya vasisi. Ndo ndati kandakasangana navo taatese kudingawo. Aiwa, tinotenda kushungu kuti meseji yenyu ndiri kusvika ndichiudza vana veZimbabwe ndichisvika, asi ndichadzoka futi zvakare ndokuudzai kuti vana vacho veZimbabwe vapindura kuti kudii. Asi handisi kunonoka. Ndingangoti ndichanonyatsokuvaudza kuti vanhu itai peace sezvataingoita makore kubva 1980. Nyika yedu yatakasirwa nemadzibaba edu. Panoda peace and harmony. Saka tingopedza maelections musi wa23 ndangoona kuti vanhu vavhota zvakanaka, vanhu vaita runyararo. Handitika ndinobva ndadzoka Gushungu ndokuudzai kuti vana venyu vavhota. Asi ndinotenda kuti vana venyu pandichavaudza kuti vanzi vhotai murunyararo, vari kunovhota zvakanaka pasina kana vacharwa kana vacharovana kana vachadi, zvokuti muchaona pandichadzoka kana kuma23 kana 24. Tingangoti by 24 ndine ndasvika futi kuno kudenga ndokuudzai kuti zvafamba sei, ndokuzivisai zvese. Asi musanetsekana zvenyu nekuti mwoyo wangu wanga wanditsika. Ndiri kushushikana, handine butu pamwoyo apo. Unoziva kainda chembera. Aiwa, unoziva kuti ndamakore angu aenda ndakupinda kamuzanda. Tozviziva kuti mune makutoda kudaridza futi. Ndakuda kudarikira, ndakuda kusiyana ndakutoda kukunda, ndakuda kutobatana namwazha. Alright, asi ndinoti Gushungu musanetsekana zvenyu nekuti vana venyu vaita zvemadrugs vaita nechipa. Ndichadzokera panyika apa ndichanyatsonogara navo pasi ndovaudza kuti izvi ndo zvataura baba venyu Gushungu kuti siyai madrugs, toda kuti mubatane, toda kuti mwana wese weZimbabwe ane chitupa cheZimbabwe, anongonzi muZimbabwe, chero uri kuUK, chero uri kuAustralia, hatinei nazvo. Toda munhu wese anongonzi muZimbabwe, toda kuti ataure chinhu chinonzi peace. Tiri kuda runyararo sezvamuri kutaura. Neni ndaitonetsikana nezvenyaya yacho